Namira pamberi ramambuta. Namira pamberi chidari ramambuta. Yesu chano chokwadi. Yesu zvachataura chokwadi. Ndikanyemba chabatwa nemusha. Ndikanyemba chabatwa nemusha. Right, pamusoro channel. Musi wa 27. Ndinozwa kuti future. Ndinobva mukoma yangu. Musi wa 27. Ndiyo. Wa 10. Jackson na Gabriel. Nomwe mukomana wangu wakandai. Wakasvika pamba pangu. Ndichichekera munhu wangu. Saka ndakatuma. Chiedza kusamoto kuchekera munhu wangu. Vachisvika pamba pangu. Wakasvika waine tsika. Vachibva vagara panze. Chibva ndati pinda imba. Wapinda mba wagara pabenchi hanzi urudi wako kwawo yaka zvamasvika sadza rimwe ndikaipedzisofika muri wangu tobva tadzika azaura kuti aurati saka takufanira kuenda wozokuti yatawe zvakanaka vachingobuda panze Gabriel akabva ati Jackson taona muchina obva adzoka Jackson hanzi naJackson saka mudhara une nharo dai wozi ndakachonjomara kuchikira atonibata pano ndopakadzokora watanga utondiponda wakandiponda zveshuwa ropa kuzara munhu saka pandakazinga ndazorara pasi akazobata mugwara wanga uri mupamwe kukicheni paakasimudza mugwara achida kundorwa musoro nemugwara mwana wangu musikana arapwa akabva abvuta mugwara waya nekumashure atiza nemugwara atanga uridzana ndokuzongara kuita right kana yakadaro wakarohwa ndizvo makamangarira mapurisa because ndaida kurapwa saka kuenda kuchipatara ndaifanira kufana nemapurisa because kana kutova nenyaya dzemugwava nekupondopondo wakaita pato neGBH ka saka wakamangana mapurisa ikapinda iri mukoti yakapinda musi wa 14 ndakakundikana kuenda kudare because ndaichirwana ndaenda ndobva yanzi chii yazi fedha 29 January. Saka kana ichiri pending before the courts hatikwanisi kuitaura nezvayo pano ichimunzira and then ndikuona according to makaita mhirizhonga mishadziro vanhu right is strictly criminal. It's before the courts. Munozotipawo chii mozotipa result yechi yecourt the court yati chii afterwards but kana iri kumacourts hatina chatinokwanisa kuita nayo kusvikira yapera mumacourts yes right endai mozotipa next